ndaiti ndikawana mari ndichatoshanya kune dzimwe nyika kutsvaga zvakanaka kusaziva zviriko kumashure kwemba yangu necho uko kumadoka zuva ndakazo ngobatidza TV ndione baba vaWalter Musembi vachitsanangura nezvekuvhiki4 vachibuda mazipopo mamaikoti vaina vakariko kakaseke ndakademba zvimwe dai ndakadzidzawo kuchikoro kutaundi ndakapaona kare nhasi regai ndiende kura iri kupupuma pasina zipo Victoria Mufande aiwa iyi inzvimbo kana kuti ndibonodanda kule nagogo Victoria Joshua inoattracta matoristi iyi nzvimbo yaive kudenga Mwari vakangotora banga vakacheka kapisi This is a blessing inini ndafunga zvemavhura mhepo kuvhiki4 ndiriko ndimbonoona mhuka jira remafaro tafuka taiti heyeyeye taitoda kukomborerwa tichitsanya heyeyeye chero Mwari vachikomborera isu vazotinyanyapa kura iri kupupuma pasina zipo Victoria Mufande aiwa iyi inzvimbo kana kuti ndibonodanda kule nagogo Victoria emosiyatunya unogona kufunga nyika yakutoguma uya uzvionere pamhino dzefodya asi usaputa kura inoita opo mamitazi kudzika mugoji kana yarova pasi yakudzoka unongosvika uri hutsi mvura yepasi iri kunaya yasimuka zvakakomberedzayo mwaya isiyei ndiende musandibata Victoria Falls ndoidadada mvura iri kupupuma pasina zipo aiwa iyi inzvimbo kuti ndibonodanda kule nagogo Joshua inoattracta matoristi iyi nzvimbo yaive kudenga Mwari vakangotora banga vakacheka kapisi This is a blessing inini ndafunga zvemavhura mhepo kuvhiki4 ndiriko ndimbonoona mhuka jira remafaro tafuka taiti hey